Mufana wangu, rega ndikuudze chokwadi chiri kutadza kunzwisiswa ne95% yevarume vari munyika nhasi. Iwewe ukaona bhebhe rakanaka asi risisiri mhandara, zvinoreva kuti pane munhu akambodanana nemusikana iyeye, vakarara vese vakasvika pakutorambana. Iye akatoendawo kwake, musikana akatoendawo kwake. Izvozvozvo zvinoreva kuti there is nothing really special about munhu iyeye. Chinonga chichingovhiringa pfungwa dzako chete apaka ibrain dzako chete dzinenge dzichingokuita benzi. Asi chokwadi ndechekuti kana musikana wauri kuchiva paine munhu akatomborara naye akamutundira mufesi akazotoona zvakakodzera kuenda achimusiya, otosvika pakutodhirita nhamba dzemusikana iyeye, ziva kuti musikana iyeye akangofanana nevamwe vasikana vese vawakamborara naye. Chiri ngokuvhiringa chete ibrain dzekuti hausati wamborara naye, asi paunozorara naye unozongoona chikonzero nei vamwe varume vakaenda vachimusiya, uye chikonzero nei wakamuona akanaka kudaro asi asisiri mhandara. Hakuna munhu anoona huku inokandira mazai egoridhe akasiya huku iyoyo ichienda. Zvichireva kuti kudai musikana iyeye waari kukupa pressure, kudai angari that special, varume vakatanga kupinda maari vangadai vakamutura, vangadai vasina kumbomusiya, iwewe ungadai usina kumbowana chance yekumuwana. Izvi zvekuita dzungu nemabhebhi hauna kuzvitanga nhasi mufana wangu. Uchiri kushanda kuZimplus waitora maloni kuti uhwine mabhebhi iwewe, but ikoto ndakakubvunza kuti nhamba dzevasikana ivavo uchiri nadzo here? Handiti wakatonyinga ukatosiyana nazvo. After wanyenga wakaonaka kuti hapana, but nanhasi hausi kudzidza, uri kuramba uchingoataka musikana one from another. Unofa uri rombe nawo maziburi akapindwa kare akashandiswa aya. Brain dzemurume pachinhu chasitambopinda dzinoita kuti uite kunge denzi. Asi inini ndiri kukuudza kuti ita murume akangwara, ita murume akamuka, usaitiswa nadzo mhango idzi. Unofa uri rombe mufana wangu.